Tepa plus sign, connector. Uko panedza remunhu apa. Ka plus sign kanenge kari paside pacho, bata ikako. Ukasabateka kuti kukudzurutsa pamapanel, Tepa plus sign. Never give up, guys. Even if life beats you like 2012 Zesa schedule. Moderator, dzurutsa vanhu vanenge vasiri kutepa. Moderator, dzurutsa vanhu avo. Tepa plus sign. Team zero pinda hapo. Team zero. Ndiani kwakunoka unge mupurisa iyi. Hamusi ndiri palive here. Come in. I need help, bro. Mdara. Pasina mazaini chingwa mdara atikukwanisa kubatsirana. Consultation fika, maiziya. Ndiri serious akoma. Uyu kwatu. Mandiri kuda kwenyu masina koma. Torora apa. Uchiri nenyaya yako direct. Ndetofungwa kuti kuita mafanizi kani. Manje ma-2000 mfano wangu. Kuroora ma-2000. Havanonoke kubreacha macontract kavanhu vacho. Mfano wangu. Twana toa ma-2000 tiri fast like Wi-Fi. It's serious akoma. I want to marry. Marry? You? Nefesi ipi mdara? Akoma. I mean, congratulations, bro. So what's the issue? Akoma, ndakasangana nekankanzinchaso ka hot potato online. We've been talking for 3 months now. I've made up my mind. I want to go and pay Lobola today. ASAP. Hey, slow down. 3 months. Online. Mafana. Wakaita video call here, Ravan. Akoma, no. I ain't got Wi-Fi yake down. So no. Red flag, mafana. When Wi-Fi is sick, it also means the face is also sick. Anyways, adina kuya kuzobvisana energy panapo. Taura nini? Ndiwori kuzviziva mafana. But beware. These online girls mfano wangu, mascammers. Akoma, ndiri kuda ma-negotiators. Imimi na Bobby. Ndimuri kurema pa TikTok manje. So, makangononditambira namba 9 akoma. Ndakadzoka hangu nemwana. Yese yamada ndokuitira yakoma. Indeed, mafana. We are internationally known in Chitungwiza, mfano wangu. Internationally, muchitungwiza. Anyways, here's the deal akoma. Mari yese inosara after Lobola akoma. Denyu. Mafana, say that again, slowly, so that my spirit can dance. Akoma, ndati, mari yese inosara after Lobola. Munochengeta zvenyu. Ichi ndo chigame chedu ichi. Ndikanifonere Bobby. Where is Bobby? Akoma. Indo mufona makuseni so. Kasi mushandisa off peak. Muka mfana unorara unge dawa here. Kwaita basa kunoku. Ndo zinonetsera nyope. 7 AM kwatiri anenge atomasikati mafana. Akoma, ndikugeza kaya. Madirenye ma$5 anenge chifonera matifonera makuseni sokuti vatotosiya bhavhera koma. Taretinzwe pane mari. Saka mfana ukukoshesa kugeza uchisiya mari. Mweya waiko unoita kuti ugeze usina mari. Muchagezeswa nezvikwambo mfana. Shamwari, ngatisangane padheni pako panze pegate in 10 minutes. Newe Bobby. Ruwara rudziko rwakatipfekera. Uchatsvagira mugwasha pano iwe. Newe Bobby, utseka muziko rwenyika bvise izvi. Zvezvo. Ndoku. Kules. Chill. This is the modern day fashion. Makala yana Chris Brown aya Kules. Mungadziziva here zvimaitererana dembo. Plus Kules munofana kungoziva kuti pane makala anoattracta mari ka. Nyakumani. Makudhipisira art Kules. Kudhipisa kudiko. Mbuya Bobby. Muzukuru wenyanja muzwisisa. Nhai sekuru waBobby. Zvino mwana utorambidzwa kupfeka here nhai? Chii chakaipa ipapa nhai sekuru waBobby? Handiti chakakosha kuvhara muviri here nhaimi? Rega ndinyarare. Kubva achakupfekerai dhirezi muchingoti kuvhara muviri. Sekuru waBobby. Siyanai nemuzukuru wangu imi.
nhasi mutotadzawo kutotendera kuti akachena akapfekawo sutu naimi. Sutu yepingi ndikasara nako ndega kamuzukuru kenyu ndichakapisa ndikukuzembe Bobby. Twirawo sutu vachatsigira kwasha. Sekuru waBobby, chiregai kutaura muchidaro kani. Vavakidzani vakazongonzwa muchituka muzukuru wangu kudaroka, vanofunga kuti pano pashata kanhai weduwe. Hamusi kuziva here kuti vari kunorora. Seka zvako Elifasi. Ndiwo vari kutonororwa. Ndiani tezvaranda kurororwa newakwasha wakadai. Iwe Bobby we, bvisa izvo. Inga ndakakuudza kuti tora sutu yangu irimo yekare rebvumbu. Pese paunoda kurora. Ndiwo masutu ekuti kana ukapfeka unowana mukadzi chaiye. Iri nyaya yemasutu enyu kuleza ndichada kuinzwa. Ndakamboipfeka ndichienda kumashops uko ndikanzi maswera sei sekuru netwana taitamba bhora. I think ndikapfeka sutu yenyu ndichionekwa kunge mudzimu chaiwo. Ngatisanei nazvo izvi. Anyways, nhasi kunoroora kakuleza. Hamuna advice here. Advice yachiko. Ndiri kukupa advice kuti bvisa sutu yawakapfeka iyi. Ruvara rudziko. Shuwa ungapfeka sutu yeruvara zvingataurike neshona. Ipingi kakuleza. Iwe, pingi inonzi china chishona. Mabvazuva. Haya, nhasi wagonekwa kanhai Elifasi. Nhasi wanatsowana mechi yako chaiyo chaiyo. Seka hako mwana waSilivia. Simbisa naye. Bobby, takanonoka shamwari. Uchiri kuiteiko? Nhai Bobby, ndakakudza kuti kashamwari kako kagana hunhu usatamba nako. Ipapa pakangoti ngopinda hagana kana kumbomhoresa vanhu hagana kana kunoka chaiko. Ndiko kanomupfurira kupfeka makala. Iwe, buda unoke. Pano panoti ini. Hauna kundibatsira kurwira imba ino iwe. Ndakaibatira gedi muna 1972. Kachiri ka-co-house. Wanzwa, buda unoke. Nhai sekuru waBobby, hamusi mazozvinyanya here. Mukati mwana achiripo padhoo here apo. Hasi atoenda. Zvaasiri kunoka nhai. Kunyara. Mukuti zvaita zvine hunhu here izvi. Haripo padhoo ipapa. Halo wakoma. Mavana. Batika kamfana ndakamira pagedhi tatibaye. Manto pagedhi. Kuleza, kwakazi. Ndangopinda munjira wandani totaura. Mofamba zvakanaka mhofu. Muye nemuriwo. Ngakasadzoke pano kashamwari kako kane chikwereti chenoko yangu. Zvauriwe Bobby uye nemavheji. Ndiri kuda chikeni chaiyo. Haya, ndianiko wakweretesa vakomana vairava masutu nhai wedu we. Haya, inga vavakidzani varombo tiri pamahwani chaiwo. Iye anga vamboudzwa kuti chiko nhai mwedu we. Haya. Chete pane pasina kana yekutamba. Kungoti vakomana vacho vanenge vakarombera kutaura. Ipapa paanenge atokabira. Maybe, inini zvangu, personally, handidi munhu anotambira pabasa rangu handi. Pengerai uko kukamusika Kenya. Ziyai zvekufadzwa nekutambira tumari tushoma. Shuwa ndingachinyirwe nemunhu wekuti chinhu chinodhura chanotengesa pamusika pake elolipopo. Ndikwanirei maimi. Yaita sei sutu yangu? Zvipiko iwe pundu. Iwo malolipopo akutaura ivavaka anotobvisa mumwe munhu dry mouth uri kuzvinzwa. Tibvirapo iwe. Unotoraramira pano iwewe. Iwo maputi nemalolipopo akushora iwawawo. Ndiye akatokudza mazibvudzi ako iwawawo. Basa ndire kutipfekera tumasutu twepingi. Vakomana mimika, makusenza kubheka sini chete imimi. Kuzoti nekamhete kade mumwe wako akawanaka. Matova machichimani imimi. Maipi, siyana nezita rangu handi. Sandinga ndiri muzonere kutora mari so. Proni yandokupaika. Munomuka makatarisana na mudhara godhi mimi. Nyarira zvenyu kuti zii. Pink is just a color, manzwa. Don't be too political about fashioning. Chazotaurawo chirungu. Ndofunga icho chirungu chacho matochirihesera mutusutu twenyu toto. Muda kutogara makadhifenda ka. Matova madhifenda ya. Noti muzoti kasutu kenyu kakagaite. Kumapundo, ngatipindei mukatomu. Musatedzereka penza. Ngatigarei tutanaisa tingazototsamwirwa naatezvara kwatiri kuenda. Tibvirei uko. Inga anatezvara vacho vari munhamo. Maybe. Siyana nezu manzwa. Iwe naBobby ndesiyana nemi kwacho. Asi iwe mukomana iweweka. Iwe mukomana ari kumashurewe.
uchenjere kujoiniswa satanism nevakomana. Handi yako yo Derek. Alright, strategy yedu yakamira so. Mfano wangu, iwe uri nherera kantasvika uko. Mbuya wako na sekuru wako wakadii wakafa. And pese pangotaurwa mari dzausingadzwisisi chitotanga kuchema ipapo. Isusu tizinozama nyaradziro chakuita handi. Akoma. But ndagara ndataura wani. Ndakakurira kunhu kune mari. Koya muda wandiitisa inde ipi? Wangu. Handiwa kuda mukadzi. Saka ita zvokuti uende nemukadzi. Isusu we here to help you. Kana uchida chenda wega urai. Bobi ndatora amwe ngaende ega mukomana. Aiwa, sorry akoma. Alright, ndochema akoma. Right. Wati musikana wako anonzani? Shanice. Apo, siya isusu tidrive chigame ichi mafana. Hautaure kana ndisina kutaura. Ndindotanga ndataura inini. Chese chao chataura mafana chenge chiri chekusapota mapoints angu handi. Ndati chii? Guys, I'm afraid. I think we should come back tomorrow or next year. Mfana, that's not being a man. Love inenge zupu kumfana. Ukaipotsa ka 1, next one you know after 3 hours. Relax, trust isusu mafana, tiri ma-professionals. Unoziva kuti takambonegotiata lobola ne$40 ne2 liters yemazoe tikadzoka nemukadzi mfana. Ana Akoma. Was that even legal? Legal? No. But successful. Yes, kampano. Takananga kumari. But Akoma, what if the father hates me? What if they ask too much questions? And what if the girl doesn't look like her photos? That's an obvious question, kamafana. Ambovaka look like my photos ake. Alright boys, ngatisa waste time. Datoke kumira mari vramuromo, tikuwapa macoin. Ipapo tapanzwa Akoma, fair. But kuwapa matekinya ndevu. Bobi. Apa zipo patataura iri tiri padeni. Tambozitaura wani. But I don't feel like ziri fair. Madoti patasa matekinya ndevu hey. We pay full price for half the beard mdara. That's half price. Tobadara ndevu half mdara. Tayozorora ndevu irizuzu. Ya, ichi choshanda Akoma. Urikunzwere mfana Derek. Sazoti Maxata mukatumu. Parusambo ndo pane big deal. Ndo patiri kufenda nekucollapse mdara. Yes, we fake poverty. And patomuka totowaudza kuti Derek inherera. Mbuya wake nasekuru wake wakafa. Derek akakura achidya mvura inopisa nema-imagination. Ndo yaitova sapa yake. Ana Akoma, but that's not true. Ana Akoma, ndiri kutya kupinda mukatumu. Mfana, wahaya isusu for a reason. Fair apana. Tiri two dangerous negotiators mfana. Ukanzwa zvanzi lobola squad yasvika. Tisuroora squad mfana. Unonzwa chirungu. When we fail to negotiate, we intimidate mfana. Yes, I win. Right, boys. Tauda upina mkati. Tag in. Check. My voices. Check. Check. Derek, ektaunge wakatambura kanda kupinda mukatumu. Ngokurwadzwa nekurarama, wanzwa? Vakwasha vakadii vanononoka kudai. Vanoziva kuti zvinoripisa here. Soko azwisisei na ana adoko amweni avo akazonorora akapfeke magirazi ungati madj. Endeka ngauti hauni proper man. Mwana wangu was raised well. Kwete zvavakomana vanonegotiata painternet. Ngauti hauni proper man. Yes, vagara vakanonoka kudhara. Hansi kuda mafanisi. Vakangoita mafanisi, I'll kick them out. Tizikewo. Muchimbaipinda Akwasha. Muchotsvaka pekugara pasapo. Saka na Akwasha. Pakati penyu apa ndiani achabhuya nesu. Kundo, the son of the street, graduate of TikTok University.
And I, Bobby, consultant of Lobola Affairs, Emotional Damage Control. Naya kwasha. Zvino mukataura ngechingezi mwakutotishayishira. Hatizwi baba. Taurai ngechishona. Ini Pundo, mwana wevhu. Neni Bobby, tisu tichange tichitaura. Ini ndinonzi Derek. Soko. Ako kari pakati apo kakadoba vhengedzera. Ka dangerous type kana mabvudza. Konhaya kwasha kubva mati misa 5 hours. Zuva ratobuda kubva uku kuenda uku. Takatomirira imimi chete. Ruregerero baba. Tadilewa nemapotholes. They are too talented baba. Ruregerero. I hope mauya muri prepared Akwasha nekuti misa kwamaita uku. Wongu. Tichaedza amai. Tauya takagadzirira spiritual, emotional and financially. But not too financially. Tikuda kugarisana, kukudzana, nerudo nekuremekedzana. Sevanhu vari kuda kuumba ukama. Right. Akwasha. Yekutanga ndendiro. Atingaisi mari pasi bazvenhando Akwasha. $5. Don't worry. Tauya neyedu ndiro akomana. Wakwasha wakarongeka. Iyo. Plaza, reka lunchbox katinako apo. Kana ndiro kazarisa munongoisirawo. Do alternative. Ndatenda zvangu changamire. Kwasha makabvirongwarisa. Ngatichite start the program anwe. Fura muromo. $100. Regerero baba asi tine chichemo. Ivo Akwasha, mukuramba chivanhu here mimi? Kwete baba. Chivanhu tikubvumirana nacho. Tikuramba inflation baba. You know, back in 2019, Fura muromo yanga iri pa $20. Now tamuna 2025. Yaba $100. Kasi miromo yakubhadhara mataxi. Plaza, taona kuti angu awa kutaura, vanenge vanitaurisa. Manje tikavapa full price yevhura muromo. Vanozotaura suka manheru. Saka tine mukono wedu we20 baba. Mainingi, mukuona Akwasha wenyu, mukuona ka? Kwasha mari toiona. Asi mungabatsonze kusvika pa 20. Vachiisai zve40 tosangane pakati. Alright. Ninge a40 ka. Ndo last year. Otherwise, kana mauda kutokwidza ipapo, totaura ne sign language. Zvekuvhura muromo zvacho zvinge zvaramba. Bobby, kanda 20 yakanamwa yai. Right. Ngatihambe mberi. Nguva sandi yedu ba. Matekenya ndebvu. $250 US. Guys, that's too much. Tazinzwa baba. But how do I say it? That beard doesn't look 200 baba. Takumbirao. Kwakutokumbirao. Yo, it's too small. Okay, let me say it this way. Beard iro rukuti wange data bundle ragumira pa half munachiri kudownload. And also, look baba. Idzo dzimwe ndebvu dzatodze grey already. Muda kuti bhadhare full price for expired stock. Akwasha ubvirondisekesa ngenyaya dzenhando. Muruda zvemahara muri kuzwa here? Moda kuise mari mukusaiza anhu kaini. 70. Because honestly ndebvu idzo dziri kutoda rudo idzi. Kwete mari. Haiwa amaya ndaramba. Kutekenya ndebvu dzangu ungamboite 70 ba. Mirai soko, imi michirai. Tichabata basi. Right. Ngati continue. Kauya amai. $800 US. Amai. Tinokuremekedzai. But 800. Yay. 800 price yemombe 4 kama. Plus mama, let's be honest. Your daughter is mwana wenyu anya. Muri kuti chii mimi?
Tisati tamuona saka tikungosajesta kuti 800 inenge yawandisa for munhu watisati taona mama. Young man, remekedzei mwana wangu manzwa. Ndozomavingerechi. Sorry baba, sorry ruregerero baba. Mwana wenyu tinomuremekedza. But tinoremekedza futi homwe dzedu baba. Aiwa Soko, itai sit down. Tinohambe nawo lola. Takusvika ikweyo kunhapitapi. Alright Akwasha. Saka munode kutipe finance yemari pamumbeu mai. 300. Tiri kutoratidza our maximum respect baba. Baba mureserza banacho kuirebereka sokura baba. Alright fine. Ngaiuya 300 yacho. Right. Soko, tasvike panhapitapi, tasvike pauchi. Ndodaidzira here. Rusambo. 3,000 US. We reject baba. Imi. We're not new kamara ari muno. Reject. Muda kuedza kurewa Kwasha. Respectfully, you see baba, my client saw your daughter on social media. Mwane yange ni beautiful profile picture. Ari mutsuku. Agarukwa ma braids. But we know filter nonyepa baba. Very much. Wangwanu look on Beyonce online. But yo, in real life, want to look on before picture advert ye clinic mda. Kwasha, itai continue ne finance. Murukutya here. Unouya. Aiwa no. Ndikatoina 3,000 kwa moaza njende unobeja futi mdara. Aiwa. We need to confirm the product. Alright, mira ndi mdedzi. Yotari. Nga, yakuno man. Jukuda refund. I want a refund right now. I can't breathe. Akoma pundu. Indo fraud. Ine makumbo 4. Baba. This is a scam. Yo. She looked like a model from South Africa. About it angazata beta download out. Nonsense man Akwasha. Mwana wangu akanako. Plus anakuwandirwa. No. This one. She looked like an unfinished product. Kwasha izva zviti maizvi. Atidzosere ngoda kwachiyadzwa ba. Ndimi mabviro kurumba kuuya pano muchorore. Atidi zvekutoneswa ba Kwasha. Okay. Aiwa, then we live stream. Takutobatidza makamera badza pundu. Yes, takuenda live on TikTok right now. Imi, muri kuti mwana wari equal ku price yamuri kuti charge here. We have 143k followers. Soko, please don't embarrass us on the internet again. Right. Alright. Mirai. Mati munodeya Kwasha. Mirai kuti nhepfenyura kwanhu akawanda. Tidzorere half mari atabhadhara. Muhamaziya mufano wangu Derek aende nechimoko kana chiri kuchida. Akoma pundu. Ndungoda mari yangu. This is too much. I will think about a year later, Koma. Aiwa. So Dad, am I still getting married or not? Hey my sister, shut up. Tokupa prone kumabvazuwa, wanzwa? Tozitara nyaya zvima makeup zvenyu zvamune makaisa online. Okay, takupangura mari yacho. Chitorei kwacho. Kwacho anosaizanwa. Pleasure doing business with you. My sister, and remember, hakuna filter rinovharidzira chokwadi, wanzwa? Chibuda muno. Next time we are normal man. And you too. Next time bring a normal bride and a normal price, manzwa. Mazisoro enyu aya. Seninga icho chevende icho cheziye kana kugerwa icho. Sometimes tinotipisa mwari wona ina modzangu ini zvinorema kunzwisisa tarirai upenyu wangu ini tarirai upenyu wangu
ndasara ndine rekupedzisira. Dora rekupedzisira, ndasara ndine rekupedzisira. Dora rekupedzisira, ndafunga kutenga hafu yechingwa ndomechesa nedopas. Ndazogaya ndina shuga.